Mufaro wedu kuva nemi nasuno pa Destiny TV pachirongwa All Things Law. Chirongwa chatinokuunzirai mazvikokota pane zvemutemo. Zvizhinji zvatinoda kudzidza zvatisingazivi pamusoro pemitemo. Advocate Makadi. Tinofara maimusha makadimi. Manga marova. Takarova. Mamuri busy kakunze. Vanhu vakanga vachiunza mibvunzo yakasiyana siyana kunge patakapedzisira kudiscuss yekupedzisira yaya vachiti zviri kumbofamba sei kwezvi tikati advocate vachadzoka. Nhasi uno pachirongwa umwe wevanhu vakatinyorera kataranya yekuti ngavambouya tiri kuda kudzidza pamusoro pedivorce. Uyewo ini nditori neshamwari yangu ari kuenda through the process yedivorce ari kuti inini ka zvandipedza mafuta izvi. Asi tisati tasvika kunyaya yedivorce uku zvichida tinoda kumbotanga taenda kumudzi nekuti tinozoti kana vanhu vakunzi vakuenda kudivorce pane zvinenge zvamboitika. Tiende kumudzi kuti patinosvika paita takuda kurambana tinenge tamboita sei, ndabvisirwa pfuma here, ndatizira here, pane zvaenda kunonyorwa pasi here kuti ndizoti ndiri kuda umwe munhu anouya kuzondirambanisa kana kudembura muchato. Alright, tinotenda zvikuru. Topic yakati kurei nokuti pasati paita kudimburwa kwemuchato yatingati divorce panenge pane vanhu vaviri vanenge vauya kuzororana kana kuti kuchata. So pamutemo kuti pazoita divorce pane nzira dzakawanda dzekuti vanhu vanogona kunzi vave mumuchato kana kuti muwanano. So vanhu vanogona kuchata in terms of inonzi Marriages Act. Kana kuti kune vanhu vakatochata kudhara, vamwe vane chapter 37, vamwe vane yainzi chapter 238, vamwe vane chapter 507. Saka anodzi machapter vagweta isitongozikanwa nenyaya yekungodzi machapter masection nezvakadaro. Saka chapter 5 muZimbabwe ichapter ine mitemo inokonsena nyaya dzema-marriages kana kuti dzefamily. Saka 511 ndozvainge iriko mazuva aperayo. Saka last year 2022 2023 pakazoya mutemo unonzi chapter 5.17 yakunzi Marriages Act yakaconsolidate ma-marriages ose emuZimbabwe. Akafana nekuti kune inonzi civil marriage yekuti murume nemukadzi kana vachinge varorana vanongoramba vari 1-1, hapana mukana webarika. Then kune yainzi 507 part of chapter 5.17 iyoyo inotendera kuti murume aite barika. Kana tichiti barika hatisi kureva kuti mukadzi anoita varume vakawanda, murume anoita vakadzi vakawanda. Tibva tapajekesa ipapo yatinoti polygamy. Kutongodzvinyirwa kwatagara tinongoitwa vakadzi kokoko. Asi kune dzimwe nyika vanayo yekuti murume mukadzi anogona kuita vakadzi vakawanda, varume vakawanda, inonzi polyandry. Saka kunewo iye inonzi registered customary marriage yekuti vanhu vanogona kunochata asi varegister asi uchitendera vakadzi vakawanda. Kune yavanoti unregistered customary law union yekungoti munhu akanobvisa mari. Then kune imwe ine mukurumbira sitiriki yekunzi civil partnership yakambonetsa mazuva iwayo zvekare achinzi masmall house akutenderwa here nezvimwe zvakadaro. Saka michato yese iyi inorecognizwa muZimbabwe for various reasons. Saka munhu kana akuda kunororana nemumwe wake muZimbabwe hatina inonzi Weddings Act. Ndokuti wedhi rekuti kuchata rinoenderana newedhi rekuti wedding. MuZimbabwe toti marriage. Saka kurorana kunenge kwaitika. Civil marriage murume nomukadzi vari above 18 vatisusu tauda kudi kurorana vachiexercise right yavo iri constitutional yekuita found a family. Saka vaviri ava vauya vanoenda kwaMagistrate kana kuti kuna Minister of Religion. Vaenda ikoko ndoko vanosvika vobva vaita mhiko dzavo vaine mawitnesses avo. Vadaro takuti vanhu ava vachata because vanenge vaine marriage certificate yavanopiwa. Ikoko rora haina basa nekuti mutemo wechirungu, it's a civil marriage. Saka zvokunzi wakabvisa pfuma here kana hauna hazvina basa. Asi kune mumwe wechivanhu unenge uchinzi unofana kuprova kuti wakabhadhara here rora. Kudhara ikoko kwaitokwanisa kudaidzwa baba vatezvara kuti vauye kuzokonfirma zvishuwa kuti rora rakabviswa. Saka muchato uyu unopindwa nemunhu ari pfungwa dzake dzese dzakakwana.
tamboti ari above 18 ane pfungwa dzake dzakakwana asina mumwe muchato waainawo kudhara. Saka vauya pamwe chete vanobva vachatiswa either kwamagistrate kana kuti kuchurch kuna minister of religion. Michato yakafanana, marriage certificates dzacho dzakafanana, hapana chakasiyana ipapo. Saka coming to mubvunzo wenyu nawo kuti vanhu ava vaakuda kurambana. Obviously kana munhu aakurambana kunoti akambopinda mumarriage. Saka marriage yake iyi inenge ine zvinhu zvisisiri kumuitira zvakanaka. Asi mutemo unonzi Matrimonial Causes Act ndo unotsanangura kuti kana vanhu vaada kurambana vanoita sei. Sanonzwa vanhu vachiti muchato wekuchechi, muchato wekukoti. Kwatiri isusu vanhu vemutemo ende futi vatariri vanofanira kuti vazvizive. Hakuna muchato wekuchechi nemuchato wekukoti. Muchato. Naika? Saka chechi chayakatorera muchato uyu kukoti, ndiveti kukoti ndokwaunotonyanyaa kubhilonga. Yakautorera nekuti unoti murume 1 nemukadzi 1. Saka pazvinhu zvese zvinotaurwa nemutemo ini nangu ndakazvimirira ndofunga kuti ndo chinhu chega chawakatorerwa nechechi, nokuti zvimwe zvese hatina zvatingati zvinobhenefita chechi chete zvichisiyana kuti zvinobhenefita vamwe. Maybe ndimbokubatai ipapo zvichireva here kuti inini ndina vamusha voti takuenda kunochata, ndinofanira kunge ndichinyatsobvunzisisa tiri kuchata muchato upi. Hapana here macases ekuti dzimwe nguva vakadzi vaienda kunochata muchato chongo ndenda kunochata vasingazive kuti vari under section ipi chaiyo. Pane kunodzidziswa here patinoenda kunochata paipai tobva tadzidziswa kunzi muchato waurikuda kupinda uyu wakamira so nekuti handifunga kuti pane anonyazoti ndikuenda kunochata achinzwisisa oti uri kunzi baba vachaitawo vakadzi vakawanda mumashure mangu. Marriage officers tati kune 2 matypes. Magistrate kana kuti minister of religion. Magistrate munhu wemutemo, saka asati achatisa anotanga akubvunzai mibvunzo okutsanangurirai kuti muchato wamauya muchiti muda kuchata, nyangwe mabva kumba musingazivi zvamuri kuzonopinda mazviri, anokudzidzisai ena anobvumirwa kuchiti achikuitisai mhiko atanga anzwisisa kuti manzwisisa here kuti uri kupinda. Saka mikana yekuti munhu apinde muchato waasiri kuziva mishoma. Again, maminister of religion kana kuti vafundisi vanoendawo kuchikoro, haasi mufundisi wese anogona kuchatisa. Mufundisi akaenda kuchikoro chekudzidzira kuchatisa otopiwa chitupa chake chekuti agone kuchatisa. Ende vanhu vasati vachata ane duty rekuti avatsanangurire kuti zvii zvavari kupindana nani nazvo. Saka kashoma kuona munhu apinda mumuchato asingazivi kuti ari kuchata sei. Because kana asingadi anobva ataura kuti no handizvo zvandava ndakagadzirira. Ini pachangu ndaimbova magistrate taitomboti tikatsanangurira vanhu vanenge vauya kana vakawanda vari kana kuti 20 30 pakuvatsanangurira paipai munozona kwasara maybe 24 25 zonzi vamwe vacho 4 vati rega timbonofunga nezvazvo. Saka tichiendera mberi tatizo kana wada kudimbura muchato unofanira kunge uine anonzi grounds for divorce. Muchato wachatiswa kuchechi, wachatiswa kwamagistrate, asi kudimburwa kwawo ende patiri kutaura apa tiri kufokasa necivil marriage because ndo ine michato inozodimburwa zvinobuda in the public because kumwe kwese uko hapana chinonyanya kutaurwa nezvacho. Saka kana munhu akuda kudimburisa anoenda kuhigh court of Zimbabwe. MuZimbabwe tine mahigh court 5. Handitika mamwe anositawo semasatellite courts but aripo chaiwo chavari gazetted. Tine Harare, Bulawayo, Mutare, Chinhoyi pamwe chete neMasvingo. Saka ukaenda kunoapproacha any of those courts unoda gweta because izvezvi system yacho a bit complicated, the new system the ICMS. Handika saka wawana gweta rako rinobva wari pamarriage certificate. Saka marriage certificate inenge ichidiwa. Kana wakairasa unoenda kwaregistrar of marriages unokwanisa kunopiwa a duplicate copy inenge yadhindwa ikoko kuti uzoshandisa. Ground rako raunoya naro pamberi pedare muZimbabwe tine 2 magrounds. Ground rekutanga rekuti uwane divorce rinonzizvo you must prove kuti the marriage is broken down irretrievably without any prospects of reconciliation. Kureva kuti muchato uyu wapwanyika kana tichitarisa pamwe ihari yapunzika yekuti hamuchakwanisa kuidzoreredza zvekare. Asi kana chiri chimwe chinhu chapwanyika chekuti munogona kusoneredza ihembe yabvaruka chi. Saka muchato wako unofanira kuwasvika pathat stage iyoyo. Saka ndo ground number 1. Pasi peground iroro tichida kuprova kuti marriage yabreaka down here togona kutarisa zvakafanira kuti mumwe wako aita adultery
kana kuti aita upono, iwe uri kuti handichakwanisa kudi kumirisana nesmall house yaaita kana nezvimwe zvakadaro, unokwanisa kuuya. That's a good ground. Imwe yacho iground rekuti izvo muri vaviri mune muchinzi mane at least 12 months from the date ramazoya kuzoita, tikadzokera kumashure 12 months musingagari mose as a husband and wife. Saka kugara mese as a husband and wife hazvirevi kuti mumwe ari kuuk kana kuti mumwe ari kunze kwenyika, no, mumwe ari kubasa. Kureva kuti munogona mutori mumba mumwe chete, kugarisana uku kusiri kwekuti muchiri murume in other words hamuchaendi pabonde semurume nemukadzi. Imwe yacho ndeyekuti mumwe wako ari abusive, andika ari excessively cruel, anokurova, zvatove nethreat yekuti wakutogona kufa, unogona kuenda pamberi pedare. Koita rimwe ground zvekare rekuti izvo munhu anoti izvo mumwe wangu asungwa aenda kujeri andika for more than 15 years, kana kuti adeclarewa as a habitual criminal, kana kuti ambosungwa for the last 10 years achipinda mujeri kakawanda, kanofura kashanu, kana kuti mumwe wangu atanga kurwara nechirwere chemupfungwa, a mental illness iri incurable yekuti haikwanisi kudi kurapika, but zvine maprocedures azvinotoendwa, mapsychiatrist, mareports nezvakadaro. Saka kana munhu wawana any of these grounds, handitika yatisiri kuti panapa it's exhaustive, kunogona kuita imwe ground, but ichinopointa pamagrounds 2 atataura nezvawo. Wauya pamberi pedare, dare rinobva ratizvo okay, at least akugona kutanga kudi kutaura nyaya yako. Tadaro of course mumamarriage akawanda panogona kunge pane vana, panogona kunge pane maproperties amatenga, saka iwayo anonzi maancillary issues. Dare rinobva rati hatigona kungodimbura muchato uyu kana kuti tiite divorce, because maissues aya achadzoka futi mumatare. Saka kuti tiite complete litigation kana kuti tiite finality yenyaya iyi, ngatibva tangounza nyaya dzacho dzese pamwe chete. Saka panoitwa nyaya yedivorce pane maancillary issues akafanana nekuti pane custody of the children, that is if zvinochiapply kana muriwo couple yanga ine vana. Saka munobva matogadzira anonzi masummons. Magadzira masummons kana magadzirwa negweta ofailwa masummons aya. Mumasummons imomo ndo munotaurwa kuti tanga takaroorana pamuchato wakati, chapter 5.17 kana takaroorana chapter 5.11 yakunzi 5.17. Then number 2, takazvara vana vakati anditika ndiningi naningi vonyorwa nemazita avo nemaages avo. Vana ava votaurwa kunzi vachapiwa custody yavo kunani. Saka anenge aendesa nyaya kudare zita rake anonzi plaintiff. Anenge achipindura nyaya iyi, the other spouse, anonzi izvo defendant. Saka plaintiff ataura kuti takaroorana pakati, tine vana vakati, anobva atsanangura zvekare kuti vana ava ada kuti vagare nani. Pamwe mukadzi ari kuti vana ava ndindofanira kugara navo, kana kuti ari kuti ayo vana ava vanofanira kugara nemumwe wacho. Uyo asina kupiwa vana uyu anobva afanira kutaurwa futi kunzi achawanawo access yevana ava. Sei access ndo zvakafanira nekuti anenge achiti achaona vana pamaweekend here, pamaschool holidays here, iye anotaura zvaari kuda zvinenge zviri subject zvichazopindurwawo nethe other party. Tabva ipapo toenda panyaya yemaintenance yevana ava. Zvese zvandikutaura izvi hazviapply kune vanhu vanenge vasina vana, vanobva ngogumira padivorce yavo. Maintenance yevana avo, kana anga achitobhadhara maintenance kudhara, uye anobva aclaima tomboti mukadzi uri murume, but kazhinji vakadzi ndo vanonzoclaima maintenance. Obva ataura kuti ini ndikudawo maintenance yakati pamwana akati, maschool fees nezvakadaro. Dare rinozviteerera izvozvozvo. Then tobva taenda palast one inove nyaya ye-sharing of property. Andika isusu tinoiti distribution of assets. Ma-assets aya ndo amakaunganidza mese. Vanhu vane misconception yekuti zvinhu zvinoshayiwa 50-50. Kwete, handizvo zviri pamutemo. Marriage certificate ye haisiriyo inokonzera kuti maproperties anzi a50-50. Kushayiwa kwacho kunouya neinonzi contribution based. Ndiani akaunza chii into this marriage. Saka vamwe vanoti ada kumuraya so that ada kurambana kuti awane 50-50. Hakuna zvinhu zvokuti ndinorambana kuti ndiwane 50-50. Kwete, unongowana 50-50 chete kana property idzi makamudzisa mazita enyu mese, yatinoti joint ownership. Kana pasina joint ownership, ane zita riri paproperty iyi ndiye anenge achikonsiderwa kuti ndiye muridzi weproperty iyoyo. Asi hazvitsimbirire here madzimai vari kumba, nekuti pane pekuti taroorana, umwe wobva ati muri kuona mai mwana,
tiri kukudza vana vedu ava. Saka nyaya yevasikana munongoziva tinonetsa. Imi michigarai pamba muchichengeta vana, inini ndichishanda ndichiprovhaidha. Baba vaye votenga imba iri muzita ravo, votenga mota iri muzita ravo, votenga chero zvavatenga vari kuisa muzita ravo. Asi woka inini handina kuwana that opportunity yekunoshanda kuti ndiise zvinhu muzita rangu. Asi ndiri kushanda kana ndichibva ndiri pambapa. Zvinoiswawo here izvozvi kuti vazviongorore kuti ndine chikamu chandakaita. Kunyange hake iye akabvisa mari, asi inini ndine zvandakaita pakuti mota iyo inge iripo. Hongu izvo zvinoconsidwa. Saka pandati contribution based bye hatisi kutaura chete financial contribution. Pane imwe inogona kuita indirect financial contribution. Kana mukadzi iye akakwanisa kuprova zvishuwa kuti baba ava ndo vakanditi ndisaende kubasa, asi ndaitove nebasa rangu, ndaive journalist ndichishanda kuDestiny, motoburitsa evidence yacho. Saka kusvikira kuti ndanga ndisina mari, handiti kana ndaitoone mari yangu yandaitambira, ndandiri nesi, ndandiri teacher. Saka dare rinenge raakuchitarisa kuti marriage yagara nguva yakareba sei. Because kana mangogara 6 months, obviously hatingati izvo contribution yako yekutadza kushanda 6 months ndo ingakwanise kuti imba ye150,000 wanga wakacontributa zvino. Saka dare rinozvitarisa, asi contribution yako ipapo inenge yapercentage shoma. Zvasiyana nemunhu ari takarorana 1976. Ndakanga ndiri teacher, unaita ane 45 years together. Handambozobvira ndakashanda. Dare ipapo rinogona kutoshare almost 50-50. Because anenge achitoronda isara kumba, ndichichengeta vana, ndichidaro. But obviously, vana ava kana mane 45 years together, vana ava vatingati vana, vanenge vakagumisira kuzenge vari pa 18 years. Saka dare rinogona kusvikawo pa 18 years. Saka dare rinoita a value assessment. That's why mazwi acho anoshandiswa kudare achiti dare rinotarisa what is just and equitable in the circumstances. In the case yekuti kunyanya tikatarisa mumashure umu, vana mai vedu vakanga vasingaende kubasa. Asi vari kusara kumba vari kutsvaira. Vari kusara kumba, garden boy aisatombotshagwa ipapo ndo vari kuita futi mugarden. Ndo vari kuita basa rese remumba rekuti dai vakaita house going, dai she would have been getting something. Vari kuaina, vari kuwacha, vari kusuka mawindow, vari kuita all the duties dzinokwanisa kunge dzaibhadharwa mumunhu kuti aite. Pakadaro ipapo handina proof yekuti munozati ndaikwanisa kunge ndichinowana pay yakadai so sateacher. Zvinofambiswa sei? Again, nyaya imwe chete, uyo wandambotaura anga achiti ndangadai ndichitambira mari yeuticha. Asi uyo ari kutiwo ndandisina qualification handinayo. Saka basa rogara ndaikwanisa kuita, maybe ndaizokwanisa kuita musika, ndaizokwanisa kuita zvakadai. Saka dare rinozvitarisawo izvozvo kuti okay, dai since wanga usina qualification, kana dai wakaita maid, maybe waigona kuchitambirawo $200 pamakore ose 25, maybe ungadai wakaisawo contribution yekuti neyekuti. Saka dare rinozvitarisa izvozvo. But kazhinji length of the marriage necontribution yacho yawaita uri kumba, kwangu nevana 2 here, kwangu nemwana 1 here, ndaitoshandawo pamwe ndoiona evidence yemabhiridhi acho, ndindaivabikira ava, ndindakazodii ndikadii. Saka dare vanhu, dare rinenge richitonga mhosva munhu anoziva, because anogarawo mucommunity inogara vanhu kuti iyi nyaya iri kutaurwa nauyu yakamira so. Saka you must just prove your case on a balance of probabilities. Saka isusu kurudziro yedu kumadzimai anove munguva zhinji vanoprejudiswa panyaya dzemaproperties. Kana property chitengwa, itaiwo kuti zita renyu ringe riri paproperty ipapo, so that pa title deed kana pa agreement of sale kana pa cession agreement ngapanyorwe mazita enyu ese. Hazvizonetsi kana maakuda kurambana, because munongonzi ane 50% yake, uye ane 50% yake. Zvekuti ndakanyorwa patsamba yemagetsi kunzi Mr and Mrs Musha, kwete. Asi katinozongoona kamota yauya kumba, mota yatorotengwa nababa wato yade mota roti ndauya nefamily car. Yes, motikari zvadzo chokuti mazuva ano imotikari dzinongochinjwa hadzasiyana nemota dzekudhara dzekuti munhu aitoita kana 15 years ane motikari. Mazuva ano pamwe 6,000, 7,000, 20,000. But kunyanya ziso renyu ngariende kuma immovable property, kune dzimba, mastand. Ndozvinhu zvakanyanyisa kukocha kaizvo. In case maada kurambana, at least unosara une roof over your head. Zvemotikari, munhu anogona kutenga motikari, but mangwanani akatengesa akadidini. But nyanya kufokasa immovable properties. Plus iwewe self-empowered.
ndoimikurudziro yatinokurudzira vanhu vese. Mazuva ano mikana yazaruka yekuti vanhu vaite zvino nezvino nezvino. Musati maroorana paipa ibva mataurirana shamari ini ndinoshanda ndichada kuramba ndichishanda, kana kuti handishanda hangu ndiri kuchikoro asi ndichazoda kuenda kubasa. Torega ungogarira maoko. Ukaona mumwe wako achitenga zvinhu ukuisa muzita rake asingade kukuinvolvawo, iwo kanaone yako mari, why don't you also buy zvako kuside? Handiti ndoziva kuti zvinozopikisana nesocial order dzedu dzekuti ndokandada kuti handiko here kukuva kwatoita muromo ikoko kunzi baba vari kuita zvavo nemari yavo, mai vari kuita zvavo nemari yavo. Kunyanya ini ndinoona balance chinobva yawandira kuvarume. Varume havadi kuti vakadzi vaite anything independent. Ndo zvimwe zvitokonzera madivorces acho izvozvo. Saka ipapapo kurakidza kuti isusu as a society kana kuti as African people kunyanya hatisati tamachua kusvikawo palevel lipi iyo yekuti mumwe nemumwe ave empowered. No wonder why maproperties edu isusu pane regime inonzi out of community of property yana ichitaura kuti maproperty haaite 50-50. Saka kana iwo une zvako iwo une zvako, uriwo mutemo wacho zvaunotaura, why don't you also have zvako? Why would you work kuti zvese zviende kuna uyu? Saka munofanira kuti mupinde muwanano idzi makangwara. Vakanga vatorimo kudhara pamwe ungakurudzira murume wako kuti property iiswe mutrust. Handika itopiko yakazvimirira yoga iyo yekuti vanhu vanogona kugadzira trust. Murume iyeye kana achida mhuri yake zvishuwa odonata property kutrust. Property yoita muusha family trust, kureva kuti vana venyu ndo mabeneficiaries, imimi maybe muri matrustees paningi iyoyo, motaura kuti kana tichinge tafa property dzichazodai so, asi haisi will. Saka trust it's an instrument iri pamutemo inogona kubatsirawo kuti iprotectewo madzimai. Ukazoonawo murume achiramba kuti property iswe mutrust, property inziwo izita rako ringe riripo, kana kuti muise muzita revana, pane question mark ipapapo. Saka iwo choice ndeyako kuti uramba wakagara iri imomo, bozi kusadivhoswa zvakangofanana because uchangosara usina chinhu. Kudivhoswa kwacho uchangoenda usina chinhu, zviri nani kutonotanga hapo upenyu hutsva pane kuti ufunge kuti une false sense of security, une zvinhu ivo usina. Nyaya yainyanyotaura vanhu kuti yatinonzwa inobva yaramba ichitaurika ndeyekuti vanhu vari kuti patinoenda kunochata zviri nyore kungotora dzimwe nguva mawitnesses edu tosvika kwamagistrate, inina nhingi tikudanana tikuda kupinda mucivil marriage, mawitness aripo. Asi mataura imeni panyaya yekuti kana taakuda kuchizodemburisa muchato iwowo paakuda lawyer, inini handina mari. Tinoziva kuti hapana panotanoti gogoi kuna lawyer ndisina mari yandinayo. Chekutanga and tikunzwa vamwe vazhinji vokubva vati imwe yedu endatambura inini ndatone 3 years vari kuramba kuudambura muchato wacho uyu. Ndizvo here kuti muchato kunze uku iri kunetsa kudambura? Hatingati ichokwadi kuti iri kunetsa kudambura. Tinenge tauda kuti titarise nyaya imwe naimwe kuti tizive kuti chiri kunetsa pane izvi ndechipi. Inini Sagweta pane mumwe wandakaitira divorce, I think about 8 days, 9 days, tanga tatopedza. Saka divorce inouya nenzira mbiri. Kune inonzi contested divorce, koita uncontested divorce. Uncontested ndeyekuti vaviri ava hapana ari kupikisana, vari kubvumirana pazvinhu zvese. Whether vari kubvumirana divorce yacho zvishuwa iripo, taane 13 months kana kuti taane 5 years tisiri kugara tese semurume nemukadzi, vaagiri yakava. Havana mwana, havana zvimwe zvese zvatataura nazvo. Divorce iyo handioni chinganetsa ini. Vatokonzena. Saka tongogadzira masummons, tonomafaila, uye tobva tanomusevha nemasummons aya anosevhwa nasheriff of the high court, opuwa 10 days dzake dzekupindura. Pamwe pakutopindura ipapo anobva atoisa mapepa kuti handisi kupikisana nazvo, obva atosaina inonzi consent. Saka vakasainirana maconsent papers, uyo otosaina rake rinonzi affidavit of waiver, uyo otosaina rake rinonzi affidavit of evidence, nyaya yakutosetwa down yoenda pamberi pematare. Saka hapana chinombononoka. Thursday yega yega tichitarisa high court Harare ndo panoitwa nyaya dzevanhu vasiri kupikisana, handidya inonzizvo unopposed role. Saka makesi ose vasiri, pamwe pacho kunoenda makesi pamwe 50, pamwe 70, uchitoona kuti vanhu vari kubvumirana, oro mumwe anongoisirwa masummons obva aregera kupindura, kuratidza kuti pamwe ari kubvumirana nani nazvo. Saka contested ndo maybe inofall under the category yamuri kutaura yekuti nyaya dzine dzinenge dzaakunonoka. Dziri kunonotswa nei nyaya? Ndingada kutaura kuti maybe gweta negweta rine maitiro aro arinoita nyaya anogona kunonotsa
nyaya iyi. Saka iwewe semunhu elitigant ari kundoda kudivorce unogona usingazive zviri kuitika. Pamwe pacho munhu anotononoka kufaila mapepa. Pamwe anoti kana afaila mapepa aya nyaya inombogara isina kufambiswa mapepa yombodismisswa yozo. Saka iye anenge asingakudze chokwadi chezvinenge zvichiitika. Mumwe anenge achingononotsawo nyaya maybe achida mari. Iyo gweta iri. Yes, gweta iri. Iwewe unenge noti kuti iye ari kuda mari stereki. Iwewe ndosiri kumubhadhara. Iye ari ngoda yake yaakatara pasi. Asi iwe hausi kumubhadhara. Nekuda kwepoindi yamataura kuti mari yacho iri kunetsa. Nditi, saka mari ichinetsa isusu kuti pamutembo panonzi uncontested divorce kana uri plaintiff tichimirira plaintiff $1,200. Kana uchimirira defendant $800 US dollar. Saka imari yakawanda kuna anyone. Nditi, saka mari iyi uyu anenge asina. Saka kana yatova contested mari iyo inogona kutowanda. Zvoti inogona kusvika kana $1,500 to $2,000. Saka munhu kana asina mari nyaya yake inononokawozve kufamba. And kana akada kuzviitira ega, procedure iyi iri intricate. Procedure iyi iri complicated. Saka munhu kuti azviitire ega afambise mapepa, zvinoramba zvichingononoka. Bepa rawaisa handiro, apa ungadai wanyora kuti zvakati, apa hauna kuzonyora. Zvafanira kuti munhu anofanira kuti aplead inonzi jurisdiction. Saka ukatadza kupleada jurisdiction iyoyo, unotonzi mapepa ako ari defective. Pamapepa acho econsent wayo mukasazvinyora kuti izvo imba yatakatenga iyi ichatransferiwa sei, zvichaitwa nguva yakareba sei, ukatadza kunyora zita pamwe matadza spelling yezita remwana, zvinhu zvese izvo zvinogona kunonotsa kuti nyaya dzifambe. Asi divorce takamira takadai hapana chinoinonotsa kana zvinhu zvese zviri in place. Zvinhu zvese zviri in place mari yagweta iripo. Kana uchigona kuzviitira wega uri kunyatsoziva kuti ndogona kuita process ndoga. Mawirirana here zvinhu zvenyu. Kana musina kuwirirana force divorce inotora nguva. Tomboti vanhu vaya vanenge vachinzi vane mafamu 5, vane dzimba 10, vane zvikoro zvakati, vane makambani. Divorce iyo haingafananidzwe nevanhu vasina kana property vanoroja havo kana kuti vangori number 1. Saka isusu teda kutasa nyaya imwe neimwe nemamerits ayo kuti tizive kuti yanonokera papi. But mutemo zvawava kutaura zvo unoti izvo kana mune dzimwe nyaya dzese togona kumboita yedivorce chete, tombosendeka dzimwe basa dzozosara dzichiitwa hadzo. Asi muchato wademburwa tozotanga kuona kuti ninga achazodini. Pacontested up ndini ndakuti handichadi, asi umwe wacho ari kuti inini ndichiri kuda. Reason here yekuti inokwanisa kunonotsa divorce iyo. Hakuna reason yakadaro yekuti inini ndichiri kuda, as long as uyo achinga aisa ground yedivorce. Kana pakaproviwa zvishuwa kuti adultery yakadi anogona kuramba zvishuwa achipikisa kuti andamboita adultery, but uyo kana ane proof yacho. Asi kana isinganyanyonetsa manje ndeyekuti kana manetsana izvezvi achiramba iwo hauna umbowo, mukasaenda pabonde, ndo inoshandisa vanhu vakawanda, mochingomirira kwe 12 months dzikwane, ubva motori handina mboenda pabonde naye, oro unogona kutobuda mumba imomo handika kuti zvirakidze zvishuwa kuti hauna kugara naye. Mamwe mareasons aya anonetsa bosi kana munhu asina kusungwa, kana asina kuita mental illness, kana asina kuita excessively cruel, kana kuti ari abusive, pasina tsamba dzinobva kumapurisa nekumadokta, unogona kunge usina ground. Saka yakanyanya ndiyo iyi inozongonzi nevanhu tane 12 months isina kugara tose as husband and wife. Saka nekuda kwaizvozvo tiri kuti munhu uyo anogona kuchallenja panyaya yedivorce ipapo kuti ndisi kuda kuramba. Kudhara vaisoita imwe yenzi judicial separation yekuti maitombozi chimboendai paseparation, maenda paseparation tomboona kuti muri kufunga here kuti moenda here this kana this. But mazuva ano separation haichanyanya kukurudzirwa, because pauri kuseparata vanhu pai mazuva ano vanhu vemazuva ano ukatomuseparata chero 2 days 3 days anotonofada kuya pamuchazoda kuvadzosa kuti tatove nezvimwe maproblems akatowanda. Saka matare approach yavo panyaya yekuti vadimbure muchato haisina kunyanya kuita strict stereki. Vakuti kana munhu angoti haachada, it takes 2 to tango. Kana 1 haachada then dare rinokurumbidza ragarantira haichi divorce as long as wataura kuti pane reason yacho kana kuti ground racho rekuti muchato udembura. Saka mubvunzo wenyu haukwanisi kuramba kuti munhu handisi kuda kurambwa iye ane reason
ane ground. Zvichireva kuti ngatiti handina tsamba iri kubva kuna chiremba kuti ndarohwa ziso rikazvimba, ngatiti ndine kana picture ndazvitora ndarohwa, handina kunomhangara kumapurisa, ndinokwanisa kushandisa iyoyo iri mudare redzimhosva kuti tasaimoni zveshuwa akatombondirova ndikatorwa picture iyi. Matare edzimhosva world over, even muno muZimbabwe, anoshanda neevidence. Matare edu ari evidence based, whether it's a civil case kana kuti it's a criminal case or whatever case, panoda umboo. Saka iwo kana wazvitora picture tukuti iwo ndinoda kusapota case yako neumboo hwawazvipa wega, saka umboo iwoyo unogona kunge uri biased. Saka tinokurudzira vanhu kuti kana vachida kuti nyaya yavo izonzwikwa itendeseke mukoti, ngavashandise zvipatara, ngavashandise mapolice station, vakwanise kuwana umboo husiri hwavo ivo huri external. Hwavo hunenge huripo asi hosapotewawo neumboo huri kubva kunze. Asi kanguva yacho iyo tinenge tichiri murudo, ndarohwa handina kunoripota, ndarohwa handina kuenda kuchipatara, ndangopora ndiri kumba ndichingozvitova-tova. Asi after makore ndozoona kuti zvinenge zviri kunyanya izvi. Uchida kuzoshandisa here as a ground of divorce, kana uda kuzoshandisa as a ground of divorce, there's a point yaunosvika kuti ndasimudza maoko izvi handichazvigona izvi. Kana wanga usingaripoti zvaakunetsa kuti uzviprove. Hatisi kuti hazviproveki, unogona kuzviprova hako nevamwe vanhu vanouyawo nemapicture awakambozvitora, but uyo akazviramba kuti kwete, kuramba kwake kuzhinji kunenge kuri pakuti wakadii kuripota, uri kunyepa, wakadii kuenda kuchipatara, uri kunyepa. Saka nyaya yako inosara yaawiki. Zvichireva kuti muri kukurudzira imimi kune vakadzi nevarume vese kuti kana pane chaitika kwauri, enda unoripota, enda unorapwa. Hatisi kutarisira kuti uchazozvishandisa kuti murambane, but zvinhu zvakangonaka kuti chinhu chaitika kwauri ngachive chiri chinhu chiri documented. Ngachive documented, ende iwewe wacho uri kuzviitirawo kuti ugare uri safe. Please, vanhu ngavasagari muwanano dzine abuse. Kunyanya this kind of abuse yatiri kutaura nezvayo, physical abuse. Kuona mumwe atanga kusumudza chibhakera achikurova, kuona mukadzi wedha adaro, hapasisina rudo. Uza anokuda chaiye chaiye. I think kana Bible rinotaura kuti hanzi unoda mumwe wako semadiro aunodi aunozviita. Saka ungasiya here kuti ungade kurohwa here chibhakera uchizvima. Saka danger yekusiya zvakadaro zvichiitika, hatizosvika kudivorce, tinozosvika kudeath. Ndofunga makaona nyaya yatakabuditsa pano paDestiny TV yekukadoma, yekuti mudzimai aigara achirohwa achitombonomhangarira murume, musi waakazourayiwa akanga atobva kunomuburitsisa kwaanga asungwa, iye achizoenda kumwanasikana wake, vaiye vachibuda kwavanga vasungwa kuchitokisi chiya, vachiteera vachisvika vachimuuraya. Saka musagare muwanano dzine abuse. Endai munoita madivorce kana muchikwanisa kuita madivorce, ndapota. Divorce iri nani pane death. Pane death. Now takuona kuti kurambana kwacho kunenge kuri kurema. Saka what's the point yekumbonochata? Vanhu vari kuchatirei? Marriage certificate ya inobatsirei pakuti vanhu vari kugarisana? Muchivanhu chedu waibisa pfuma wosvika wotambirwa mumusha kwawaenda, muroora ouya wopururudzirwa musha maakutogara. Kana uyu maakuda kutorambana kudhara kwaive nenyaya yekupanana gupuro, inini mudzimai uyu handichamuda, wobvisa gupuro rako, koini yako, murume uyu handichamuda, wobvisa gupuro rako. Zvaazvisina zvizhinji zviripo izvi. What's the advantages of having the marriage certificate? Inini apa ndoda kutaura maonero angu, ndoda kuti vatariri vanogona kuitawo maonero ani avo, vamwe vanogona kupopota, vamwe vogutuka, but ndikutaurawo maonero ani angu. Inini sagweta ndakatarisa muchato uyu wekunorejisa muchita marriage certificate. No wonder why pasina sezvamatisa nambotaura kuti imarriage. No wonder why anongonobvisa mari chete. Imarriage zvekare. Saka tandisina maproblems iwawo ekuzotanga kuti panoda kuzomwa mari yeloya kuzodivorsa nezvimwe zvinhu zvakadaro. Vanhu vaingodanana, rudo rwanga ruri mumwoyo. Dambudziko raitika ndezvokuti rudo rwabva mumwoyo rwaenda papepa. Saka bepa
ndo rinofungira vanhu kuti rinovachengetedza. Bepa harichengetedzi munhu. Saka vanhu vanofunga ndine security yebepa, asi kune vanhu vakawanda. Vafundisi vanotouya vachitorambana nebepa iroro. Mapoliticians vanouya vachirambana nebepa iroro. Social leaders vanouya vachirambana. Vadiki, vakuru, every kind vari kurambana because of bepa iri. Saka inini ndinongokurudzira kuti bepa iri use yaro chairo kana kuti this marriage handinyanyi kuriona. Because kana maakurambana munongoshaya property zvawakainazvo ujoin. Saka rine batsiro yarinouya naro. Muchato uyu kana muchitarisa wakanyanya kuuya kuma90s wainzi chapter 37. Nguva idzodzo vanhu vaiti kana munhu achinge afa, kunyanya varume, remember nguva dzeAIDS dzedze, HIV ichangotanga, varume vakawanda vakarakashika nayo. Vamwe vaenda kunana DRC vachino masoja vaya vachidzoka. Saka nekuda then also even vakabatwa mubachirwere vesainzi vanogona kutiudza kuti mukadzi anogona kuti rarame nguva yakati rebei kudarika murume. Saka nguva idzodzo varume vanga vachifa. Nekuda kwokufa kwaita varume, hama dzemurume dzaiuya dzobva dzatora pfuma yose. Saka muchato uyu wakagadzirirwa chapter 37 kuprotecta that vice yakanga iripo yekuti vakadzi vange vakachengetedzeka. Asi muchato uyu vanhu havana kuzonyanya kutarisa zviri mukati mavo zvakafanira kuti mukarambana munhu anowana zvake uye anowana zvake. Saka muchato uyu ndichingoona advantage yauinawo inini one ndeyekungoti kana murume achinge afa, maybe mukadzi uyu anokwanisa kuti akaburitsa muchato iwoyu anobva anzi nyange vamwe vakadzi vese vanga varipo vanzi hamusi mukadzi wake. Saka ndiye anobva adeclarewa as the surviving spouse. Ave surviving spouse ane mabenefits ei kana kuti advantage ei anenge akunzi anokwanisa kuinherita pfuma yemurume wake. But again kune catch again kunyaya ye-administration of estates yemunhu iyeye. Vana vemushakabvu ari murume vanobenefita whether vanga vari muwanano iyi kana kuti vana vekunze. Saka iwo uri muwanano iyi kana kuti uri mukadzi unongowana the matrimonial house kana the matrimonial home. Matrimonial home again inodefiniwa nekuda kwokuti uyo afa, yodefiniwa kunzi imba yawanga uchigara immediately before yadi afa. Saka it means kuti kana wanga uchitogara kuimba, kana wanga usingatombogari munemba 1 hakutombogari ikoko, muri kugarawo muchiroja muchiti muwane marent house, iyo haisi matrimonial house. Yes. Saka in other words iwo wakutozara uri uchishayana property in equal shares nevana vese vemusha. Saka iwo kana unaona mwana 1 nevamwe vana 7 ava, makutonzi wako 1 newe nevamwe 7 motoita 9, 1/9 makutowana mashares enyu pamba. Asi kana wanga uchigara pamba apa wakunzi ndiwe muridzi wepamba apa, then vamwe vana vese ava vasitorina chekuti chekugovana kana pasina imwe property yanga iripo. Saka muchato uyu wabenefita mukadzi, unofanira kuti iwo kana wauchata uzive kuti iwo ndiwo murume ndiye azatanga kufa kana uda kuti uzove. Iwo ukatanga kufa property iri muzita remurume again unongoenda wakadaro property inongosara iri muzita remurume. Saka ive une sure yekuti ndiwe uchatanga kufa, ndiye achatanga kufa. Handitika iwewe uchisara, handitika wasara murume uyu property dzatiri kutaura idzi dziri muzita rake. But again vakadzi vemazuva ano va-empowered, vatone pfuma dzavo, vanotenga dzimba vachididi pamwe munhu ari kudanana neyaya anonzi maBen 10 emazuva ano aya. Saka vafana anenge asina kana chainacho, imi maindi mune zvese. Saka even murume uyu akafa hapana chaunobenefita. Saka ukachata nemunhu asina chainacho. But kuvarume it's a different case. Zvekuti izvo unoti izvo murume achabenefita anything pamuchato, because murume kana mukadzi wako akafa asina property yana iwo ndouchangosara, hapana pekunzi uchaburitsa vamwe varume from the picture, because vakadzi havaite varume vakawanda. Saka ndozvitaura hangu izvi zvichiita sekunge uri kuti muchato uda kukurudzira kuti vanhu vasachate vasadidiri. Chatai kana vanhu vachida kuchata, asi rudo ngarugare ruri mumwoyo marinofanira kunge muri. Saka muchiona saini yelove panoiswa heart. Saka problem ndekuti taibvisa tikaisa pabepa. Saka bepa ndiro ane maproblems ese akonzeresa madivorce.
Mataura advantage yekuti munhu ane marriage certificate kuri kuti uyu afa zvinomunakira. Asi tinoonawo pane dzimwe nguva dzese dzekuti kana kubasa hakuna mabenefits here anozobva kubasa ekuti iwewe kana wanga usina marriage certificate ngatiti hamutorina imba asi munhu yane kubasa kwaaishanda woti tiri kuda mukadzi wacho ukasaburitsa bepa riya riya hazvikupe disadvantage here? Kwete, hazvina disadvantage yazvinokupa as long as pasina vamwe vakadzi. Ko pakaita vamwe vakadzi wobva panzi tiri kuda mukadzi wake kubasa zvichida pane zvinhu zvida kunzi mupiwe kana nasa iyaiya kana usina muchato hazvikupere disadvantage. Ini ndati hazvina disadvantage yazvinodi yazvinokupa. Zvino advantage yacho ndo yandambotaura yekuti unongobvisa vamwe vakadzi. Asi kana ari murume anga akatendeka zvake asina vamwe vakadzi vaita kupi kunze ndiwo unenge uchitorecognizwa samai. Ko kana anga ainawo aine vamwe vakadzi yes ndo pandati muchato ndo paunongoshandira chete uchigumira. But rega nditaure kune mumwe mutemo futi wakazogadzirwa uri kunzi izvo even murume anogona kuita disinherit mukadzi wake. Disinherit mukadzi wake zvinoreva kuti anogona kunonyoresa mumwe munhu asiri waaine muchato naye. Kupi? Chero kubasa, chero muwiyo. Zvichibvumirwa izvozvo? Yes, kudhara zvaichirambidzwa zvainzi izvo kana makachata nemunhu you cannot disin, haugoni kunyora will uchiti izvo mukadzi wangu haasi beneficiary. Asi kwakazouya mutemo unoti izvo pane kesi yakaendeswa kumatare edzimhosva inotaura nezve freedom of testation. Freedom of testation kureva kuti munhu ari kwanisa kunyora will achinyora zvaari kuda kuti zvizoitika mushure mekunge ashaya. Munhu iyeye akanzi kana property yake ari living achigona kuti izvo property ndeyangu handiti zvandambotaura zvezvo kuti haisi 50-50 ndezvako handiti contribution based. Kana achikwanisa kuita alienate property iyoyo kuitengesa kuita zvaanoda nayo iwo usina chaunotaura unless watochallengewa kuti aiwa ndine contribution yangu yandakaita. Kana usingakwanisi kudaro saka kana achiti ari mupenyu anogona kuita zvaanoda neproperty yake zvakanzi nemutemo kana afa anokwanisawo kuita futi zvaanoda neproperty yake. Saka munhu akutokwanisa kuita disinherit including his wife waakachata naye. Saka indoona kuti even kubasa ikoko ane right yekusiya anyora kuti aiwa ndine muchato nauyu but atakutoita maprovinsi yangu sara iri marriage isai ushushu. Vekubasa vanongokwanisa kuti vatarise kuona zvaakanyoresa. Iyoyo inenge iri like a will yake. Saka marriage certificate inozobatsira here pakadaro. Handifunga kuti pane zvakawanda zvainodiwa inobatsira. Asi kumabasawo vamwe vasati vakuziva vachirungukushira ane muchato naye ndisamuchona vanhu vachizomanyira ane mwana naye uye anga asina kana mwana naye. But iwo kana une muchato even usina mwana naye iwo ndo unorecognizwa as the surviving spouse. Saka muchato basa rawo chete that marriage certificate ndeyekungoti urecognizwe as the surviving spouse. Asi tiri kuti asina haarecognizwe as the surviving spouse anorecognizwa chero vari 2 chero vari 3. But kana unoda kuti unge uri wega pamasurviving spouse enda unochata nokuti ndopega advantage yauchawana. But again usafunga kuti uchabva waexcluda nevana vake. Vana vanogona kutouya. Saka vakazvara vana vakawanda maybe ndopaunozoitawo advantage. Then imba yamuri kugara please matrimonial home. Ndakatomboona mumwe achivhunza achiti saka muri kuti here mimi kana murume wangu ndikaona akurwara kana kuti spouse yangu ari muridzi weproperty ndobva ndatomhanya kunodzinga loja ranga ari kugara kuimba yedu ine value yakawanda. If you can do that because mutemo ndo zvaunenge uchitaura. Muri kureva kuti ngatiti tine dzimba 5 dziri kwakasiyana siyana. Inosara ichinzi ndeye spouse ndo munenge mafira pavanga vachigara pazofa umwe wako. Dzimwe dzese dziri kumauyuki kana aine vana vari kunze dzinogovewa. Free residue yatiri kunyanya ndiyo yematrimonial home taiidentify yes irapa iyi. Dzimwe dzese free residue iyoyo inosheyiwa manje according to vana vese chero vakaita 14 chero vakaita 70 vanoshare in equal shares. Asi vachisiya iyi matrimonial iye wacho mukadzi uyu ikoko free residue anowanikwawo futi asi ikoko anenge achinowana inonzi child's share. Saka kune 70 yawe 71 kana kune 6 yawe 7 nemba yake yaazviwanira neyeshare yake yazodi yawana yechild's share
ndoinenge iri magovero acho. Ko kana dzimwe dzimba dzese idzi dziri mumazita edu tese nababa, kana dziri mumazita enyu ese nababa, totanga tabvisa hafu yenyu amai iyi haibatwe kana ndimi baba mai vachinge vafa. Inozosheyiwai masamatrimonial home taakutora 50% yaya baba ndo yakungoita yenyu yamamuchigara yacho iyoyo. The rest of the houses tikunodimbura ma50 saka kana dziri dzimba 5 dzanga zichiita 100,000 each kureva kuti tikunotora 50 tisasara tane 250. Saka 250 tomboti ndo the value yacho chaicho. Kune vana 4 mukadzi yobva aita the 5th share kureva kuti vana vachawana 50 including we mai wakwana futi wakwana 50. Saka mai 50 yako iyi unogona kuti paimba yechi2 ye yanga ndine 50 kudhara 50 yangu madii kubva mangoisa apa mai ubva utorawo imba yavo 1 ne2 ye yavawana, then vana vaye 4 vaakuti imwe imba iyo vosheya nepakati, vamwe 2 vosheya nepakati, vamwe 2 vosheya nepakati. Kana vasingakwanise votengesa vopiwa ma-equal shares. Mhando nemhando dzamataura dzekugarisana kwevanhu, pane yamati zvino vanokwanisa kungobvumirana tiri kugara tese isusu panapa. Ndagara nemurume kushona vai kuti kuchaya mapoto, handina kubvisirwa pfuma asi ndatobereka vana tiri kugara tese. Ipapo panofambiswa sei? Pamutemo we-Marriages Act wavepo pane clause inoprovide for that, inonzi civil partnership. Saka taipa zita rechirungu iroro tiri kuti izvo munhu uyu ari kurecognizwa kunyanya panyaya yekuti kana vada kudissolve that partnership, mukadzi uyu ari kunzi haachaenda ari maoko chete. Tikutaura tichiti mukadzi nokuda kwokuti vakadzi ndo vanenge vasina property yakawanda in most instances. Ndingazonzi nevatariri ayo vakadzi taane zvinhu zvedu yes munazvo, but kakawanda kacho vakadzi tono ndo vari kudisadvantage iwa. Saka zvinonzi vanhu ava vanofanira kunge vari above 18 years, vari vanhu vari kugara upenyu hunorakidza kuti murume nomukadzi, nyange hapo pasina pfuma yakadii yakabviswa. And civil partnership inogona kutoexista together with muchato chaiwo chaiwo. Asi ane muchato anogona kunoclaim hake ma-adultery damages zviri kwaari. Asi kana asina kuda with other civil partner aripo, ari kurecognizwa nemutemo, ari kuchaya mapoto. Saka kuti uzoya pamberi pedare unofanira kupruva kuti makanga muchigara upenyu hwoyo unorakidza kuti muri murume nomukadzi. Maybe baba vaenda kubed bridge vari truck driver vachitooperata imwe imba kupi ikoko, anogona kutoona maneighbors ake kutaura kuti zveshuwa hembe taidziona dzakayanikwa apa ndova titoziva ndi baba vangu truck driver, saka taitoona pama-weekends kana kuti after 1 month bataiziva ndo baba vepapi papa. Izvo baba vane imwe imba zvekare kuGreendale kunani kune main house. Saka makaona yakanetsa pakada kugadzirwa mutemo ma-main house vachicomplaina vachiti ma-small house, ma-small house, whatever mawedzi vachitukirira. But mutemo uyu ndinofunga hangu kuti inini mutemo wanga wakanaka, because mutemo uyu wakarecogniza kuti vanhu vane ma-marriages ane michato ma-civil marriages vashoma pane vakadzi vose vada kuchengetedza. Vakatoita vana 7 nechivo vema-civil marriage kazhinji ndovemavana 2 mavana 1 saka vakawanda vatozopesera vakunotsvaga vamwe vana kunze votopinda muma-civil partnership. Saka mutemo wakazoona wakati asaka vana ava tovaprotecta sei kuti kana ningiyo yakudissolve ndokwakatoitwa basa kwakazvarwa vana 7 mai avekumainhouse vachiramba kuti handidi kuita vana vaita mwana 1. Saka to protect vanhu vese ivavo, which was a bigger percentage yevanhu vari muma-institutions ari kuapia senge ma-marriages, vari kuzoti kana tadissolve havana kana pfuma yavakabvisirwa vanhu vakangoenda tsvakirai kuno chete. Vaakudissolve marriage yoyo main house obva kusumudza pepa kuti tisu panapa. Saka mutemo wakazoti rega tiprotecte vanhu ava. Saka civil partnership yakuprotectwa, asi haiextende kuti uyo akanga afa anozouya achinziwo matrimonial home nechichi uye apinde ikoko. Anongopinda kunyaya yekuti kana vaakudissolve that civil partnership ane chaanogona kutodi kutowanawo. Pane judgment yakatiwa kwamutare mazuva apera, koti ikatooda kuti main house neiye civil partner vawane zvakaenzanirana papension yemunhu wacho. Saka civil partnership is now part of our law, takutofanira kuitambira
kwete tichiiti smell house. Ipapapa I think maybe muchatozoya umwe musi kuzotsanangura nekuti zvinenge zvine mibvunzo yakawandisa. Inini ndachata muchato uri kurambidza baba ava kuti vaite iyoyo yemasmall house handiti vasaende kune umwe mudzimai asi voita umwe mudzimai pozoti dzimwe nguva pensheni yese ndiri kufanira kusheyana namainini ava. Tati isusu muchato wamachata uyu protection yekuti murume aende kunoita vamwe vakadzi nechichichi hapana chaunokurambidza handiti. Even ukada kuclaima maadultery damages unoziva kuti maadultery damages unoclaimera kwete murume wako unoclaimera that woman kana kuti that man kazhinji anenge asina chaaina saka hapana chandinowana una chaunowana oro mari unobatsirei kuita muchato uri kuti murume ngave nemukadzi wani at the end of the day zvinozobatsira here kana muda kundidzokorodze futi ndataura kuti muchato uyu hauna zvakawanda zvaunodi zvaunobatsira in so far as protecting maassets nekuprotecta zvinhu zvakawanda nati unozobatsira kana achinge afa to just push other women aside. Asi kuti munhu achanoita vana 15 kunze hapana unomurambisa kana kunoita vamwe magirlfriend kunze hapana zvaunodi zvaunomurambisa. Unotozondisungirira kana ndada kuti udemburwe ndakutsvaga neloya kuti uyoyo small house uyo kana kuti civil partner panapa ina handisikuda kutaura ndichiti small house handidika bhozi ndiri gweta civil partner ane right yekutoclaima property yemupi yemurume yei handiti pavari kurarama vese. Saka which I think inini was also a discouragement yevarume kuti musaende muchinoita otherwise property yenyu inozodimburwa nevanhu ivavo. Nekuti kazhinji kacho vamuvhami makazviona imimi kuti kunyange pabarika chaipo panenge paina nyachide ari kudiwa chaiye zvakanyanya kudarika mamwe madzimai kudarika vahosi kudarika vamwe vakadzingina vakauya. And tinozviona zvinoitika kazhinji kuti kana murume atopandutswa nesmall house amene chii chinoitika kumasmall house ikoko kwekuti anobva atoenda kubasa oti aiwa inini mukadzi wangu musazomupa izvi munopa small house angu. Saka kekupedzisi taakuzvitarisa izvi hazvipe disadvantage here kuna naamai vekuti anenge achiti aiwa ini ndine muchato wangu tiri kuvaka musha wedu asi kwekupedzisira uzoona kuti pakunzi aiwa vaitove nedzimwe mhuri tu dzaive kunze uko dzekuti pazvinhu zvavapa. Mai vakai makangwara kuvaka makangwara kuti mimi mudawo kuti zita renyu ringe ririwo paproperty. Asi kana muchinge makangoti zete kumba musinawo contribution yakanyanya yamuri kuitawo. That's why vana baba vekuma 80s vakazvara vana vakuma 80s 90s vanga vakukoshesa dzidzo kumwanasikana kuti mwanasikana ave empowered pachake. Iwo ukatoona masainzi wayo akutanga kuitika itawo kuti zita rako ringe riripo. Saka at least kana paita divorce kana kuti paitawo kunzi azofa nevamwe vana at least 50% umboriwo nani nayo. Misodzi yako inenge yakaita kunge mishoma unenge uri semunhu ane comprehensive cover pamotikari yake ukaita accident hauzochemisi kunge hauna kana anything. Asi kana une comprehensive cover unogona kuzoziva mota yangu inogadzirwawo yewe yacho pamwe inogadzirwawo yandazokavhawo yashomawo. Saka inshuwai marriages enyu nekuti muzive kuti munhu andiri kudana naye akasika rudo kekunyangirana irudo rwokuti mumwe wangu neni tine rudo ruri kubva mukati memwoyo wedu kwete kungofunga kuti marriage certificate ndo ichandibatsira because mangwana unozochema. Kumaproperties itawo kuti maproperties anga ane ustarani rako zvinogona kubatsirawo. Vanogona kuita vana vakati wandei zvakangonako isheyani yenyomesi. Kana usina mwana uri one inogona kuitawo disadvantage wakurwadziwa 7 wachidya pfuma uyo wako 1 achingowanawo sheya yakafanana neyevave kunze. Matimi muchazodzoka maakutaura nyaya yekuisa zvinhu mumatrust. I think also maybe tichazobata futi nyaya yewill nekuti pane kwamazoibata kwekuti I think vamwe vachaita mubvunzo yakawanda yekuti munhu angakasatonyora will yake achiexcluda mukadzi waari kugara naye mumba. Vana vatezvara unoona vamwe vachitivo inini handina kupedzerwa pfuma yangu saka mwana wangu haachate. Kana kuti pane papo yekuti munhu atizira atogara nemurume wake vatoita vana
and then mwana uya kuna baba kuti munoziva kuti kubasa kwababa nhingi kuri kudiwa marriage certificate, ndiri kuda kunochata. Baba obva vati ini hakuna mwana wangu anochata pfuma yangu isina kuuya. Izvozvo hazvipe disadvantage here kumwana wekuti ari kuti dzimwe nguva pane mabenefits anodiwa kuti marriage certificate iproducwe kubasa kwababa ndikwanise kubenefita. Vana baba ipapo handingadi kuti vari kukanganisa, but tingati edu tinovadiscouragea kuti vaite zvinhu zvakadaro, nokuti wavari kuomesera mwana wavo hapana munhu wavari kuomesera. Asi kana zviro zvavada, ndo zvavada, hapana angavarambidza, but zvinoputa mwana wavo at disadvantage, especially ipapa muri kutaura kuti kubasa kunenge kwakanyorwa kunzi kana mukava nemuchato. Vamwe muchato unogona kunge utori neadvantage yekuti kubasa kuti vawane imba inonzi company house panoda munge vachiziva kuti ane muchato. Imimo murambidza mutanga kuti no ngaaunze mari. No wonder why even mwana wavo wacho iyeye achava despisa oenda kunochata, because isusu tamuudza pano kuti baba vako nezverora zvese hapana kwazvinombovhunziwa, saka mwana uyu achaenda nerweseri vonomitisana nemukomana wake, kuedza kumitisana kana kuti rora isati yabviswa yacho havana basa nayo kuti yabviswa kana kuti haina kubviswa. Nevaiva vekumachechi vanoti kuti upfeke bhachi tanga wachata, kuti uite mufundisi tanga wachata. Vaifungira kuti zvinobatsira kuti marriage iyi inge yakachengetedzeka, inge yakaprotectika. Asi ndati nini, bepa riyeriye harisiriro rinobatsira, asi kwarinenge ranzi riri kudiwa, vabereki itai, vana baba vana tezvara, itai kuti mwana achate. Zverora renyu hazvirevi kuti kana achata hamuchapiwa rora renyu, hamusisina right yekureva pfuma yenyu, munokwanisa kureva right pfuma yenyu, asi mwana wenyu anenge abenefita kune whatever chaada kushandisa marriage certificate. Zvakafanana nekuti munhu achida kuenda kunze kwenyika, izvi ndizvo vakawanda vari kuenda kunana diaspora kune chichi papanzi izvo kuti urecognize kuti spouse yako kuAmerica kana kuUK kana kuIreland, utipe marriage certificate. Imorambidza mwana wenyu kuti asachate. Saka mwana wenyu ndiye achangosara, uye achangoenda pamwe achatsvaga mukadzi wekuenda naye. Saka matoparadza marriage iyi muchifunga kuti muri kuigadzirisa. Ivo vekumachechi vaya, pamwe munhu anenge atori munhu anotonamata Mwari, achida Mwari nemwoyo wese nemumwe wake, imimi asi muchato maybe asingaudi hake, because anenge achiziva mamwe madisadvantages ainawo. Momuti aiwachata chete, mapinza munhu mune chinhu chaasingafanira achipinda. Saka pananai zvigaro, kana muda kupanana mosarega kunyanya kubatirira pamuchato. Ndo advice yatingapa. Taakuda kuchikombera chirongwa advocate Muvhami. Yes. Nyaya yanga yaita kuti tinyanyouya kutaura panapa vanhu vanga vachiti michato iri kunonoka kudemburwa, asi mimi mapindura muchiti michato inokwanisa kutokasika kudemburwa. Zvichireve here kuti vanhu vanoda advice yekuziva kuti ndiende kupi uye ndingatore nguva yakareba zvakadii muchato wangu usati wademburwa. Imi mataura kuti mune michato yamakatombo zvichireva kuti maakunzwisisa kuti kana munhu ati andichadi haachatodi kugara muwanano, tinofanira kutora nguva diki kuti muchato udemburwe. Ndizvozvo muchato ndodzokorodza zvekare, hauna nguva yakareba yekuti unzi ungagare 2 years kana chii. Makotsi izvezvi nenew system iriko ari kutoda kuti nyaya dziitwe nekukasika. No wonder why kudhara ikoko zvaichitora time, but izvezvi hazvichatori time. Nokuda kwekuti iwe ukaunza nyaya yako kuna lawyer, unoprovide email address yako nephone number yako. Zviri kusendwa pasystem zvichienda kuportal yalawyer, zviri kuuyawo futi kuemail yako. Saka izvezvi wakukwanisa kutreka nyaya yako. Saka ukaona email yauya ichinzi kesi yadismisswa, kana kuti kesi ida kudismisswa, kana kuti kesi panonoka kufailiwa chakati, you are able to go to your lawyer and say, cool, same set mafaila chakati. Saka mukana yekuti michato inonoke kupera mishoma, divorce I mean. 2, nekuda kwokuti system yacho transparent. And 2, nyaya inotodismisswa. Vandokuisira case ukatona papedza mukaisa masummons enyu papera 10 days.
hapana kuitwa anything nethe other part. Maakufana kuseta mate yanyu kuunopposed row. Mukasatoseta motona register atonyora maifana kunge makafaila chinhu pakati. Saka nyaya iyi yapaline rekuti inogona kudismisswa. Do something about your case. Vanhu vanobva kutomhanya unofaila chimwe next process tichienda takadaro. Saka kuti meta inzizvo yevanhu chero vari kunze vari kupikisana sei 6 months haifaniri kutora at the very most. 3 months, 4 months, 5 months, 6 months. Asi uncontested divorce. Imwe yacho uncontested inotangira pekutoti munhu achingeza masummons yobva toti neni ndandisatodi. Pane mwana akatombofunda ndakati mudzimai wanyu ari kutizwa achari andibvira nepi. Saka remember takasangana pahigh court apo pane bepa reconsent raida kusainwa. Ndikati muchisaina tora pena chisaina. Saka anga arinonga almost 8 mapepa aifanira kusaina. Saka ndakutofonera mumwe wacho ndikati munhu uyoyo asaina mapepa ese zvaunga uchida. Akatanga kutopopota akati kana ada kundiramba haachatodi nanhasi divorce yacho anozomboti hainazomboita. Saka imwe inobvuma consent kokutanga, imwe inotiwo vamboita divorce vambotanga masummons vachipikisana then later on kana munhu aita divorce pane mwana anenge ari kuseri uko vanozongoti iwe pane vamwe vairwirawo pamwe kaproperty kasina nebasa rese mumuti iwe imba yacho nokubasira chiko ona izvozvi divorce yako iri kunonoka uda kuenda kuuk wada kuroora mumwe mukadzi. Saka iwe ukanonoka nekuda kuimba iyi kana kuti stand ye6,000 yekustoned rich zvichakubatsirei. Saka unozomwe munhu pakati anozoti it's fine ngaatore hake zvese. Mumwe anogona kuti vachinetsana kudaro vana votokura kusvika ma18 years ubvazongoti rekandisiyana nacho. Asi izvezvi hakuna divorce ingatora more than 6 months. Kana divorce yako ichitora 6 months maybe lawyer rako riri kuita nyaya iyoyo ukarivhunza kuti chii chiri kunetsa ndo pamwe unenge wakufanira kuchikonzida kuti ndichinje lawyer ndimbotsvagawo mumwe, kana kuti ungotsvagawo mumwe anongokupawo second opinion yekuti chii chiri kunyatsoitika, but iwo pasystem unenge uchitopika kuti chii chiri kuitika. Asi takatasa nyaya yemadhivorsi iyeyi pakatobuda mupepa nhau zvinzi anyanya kukwirisa stereki, vanhu vari kurambana vacho vari kunyanya vachiwanda. Imimi as a divorce lawyer chii chiri kunyanya kukonzera kuti vanhu vati zvaramba izvi? Pane various reasons. Vanhu vari kupinda marriages vasina kunyanya this marriage act. Dai vari kupinda marriage yerudo zvaita nani. Saka ivo vari kupinda mumarriage vasina information yakakwana. Ini ndinonyanya kupa mhosvo vafundisi avo maminister of religion ngavandiregerere because ndaita touch the anointed. Asi ndikufunga kuti kuchecha hakusi kunyatsopiwa knowledge yakakwana pamusoro pemuchato uyu. Yes, knowledge yavari kupa ndeyemuchato, the ideal yekuti kana muchinge maroorana hamufaniri kuzorambana for better for worse. But isusu tataura kuti muchato uyu muchitousaina wakanyora kuti mumwe wako akatanga kurwara nechirwere chepfungwa chisingarapike unogona unomuramba. If a better for worse kana munhu ada kuramba munhu because of that, hapasina for better for worse. Muchato uyu wakanyorayo kuti kana munhu achinge aita adultery anogona kuti arambwe. Handitika asi mutemo unogona kuti imimi kana muri kuchechi mamwe muregerere mamwe azozviita mangwana. Saka knowledge iyi haisi kupiwa vanhu ende ma50-50 kuchechi. Pane mumwe akatomboburitsa chimwe chijoke patiktok pane zvivaya zvevanhu zvichingoseka zvezvi. Saka chaiseka but anga akaisa caption anga akanyorwa papost yake zvikanzi gweta richiseka zvaro riri pamuchato richinzwa pastor achiti now that you are married property yenyu ya50-50. Saka isusu kana tiripo tetiri hatizogona kusumudza rokoti muri kunyeperwa hakuna. Saka ndiri kuti inini iyo icause number 1 vanhu vari kupinda vasina knowledge yekuti chii chiri kuitika. Knowledge iyo ino extenda pakuti anofunga kuti murume haachaita girlfriend or small house. Anogona kuita, even mukadzi anogona kuita. Bepa iri harisiro rinomurambidza yaritadzise. Saka anomhanya kuna pastor kuti takachata marriage certificate. Pastor hapana zvavanogona kumuita. Even akati murume yaada kumuramba kana kuti ada kuramba
pastor pane zvanogona kuita vanoti munongezera kuti haikoti iri kupi iri uku enda kumagweta enda kunana. Saka munhu asati achata ngaatsvagewo legal advice iriko free. Kune ma-legal aid directorate magweta ehurumende, kune maorganization akafanana Zwala, kunana Musasa project, kune Wilsa, kune magwetawo chero vanogona kungoaproachawo maybe woukama hunogona kuchiziva kuti kana neighbor kana mumaraini imboendai munobvunza vemutemo kuti marriage yandiri kupinda inomboreva chii, vokutsanangurirai from A to Z. Saka lack of information. 2, vanhu vari kupinda vane meso yanditika saka kuita reconnect nevanhu vekumashure vakambodana navo nechichichi upombwe wawanda, mamorals adzika. Saka nekuda kwaizvozvo again nyaya dzemari urombo chaio vanhu vari kunetsana pamusoro pedhora rangu, so people begin to fight. Mafights ayo otozoescalata otozopedzera social media kana ungoti technology. Vanhu vakuswera nguva zhinji vari pamasocial media, pressure dzepamasocial media, vanhu vopedzera havasina communication, havasina connection. Ma-in-laws vari kupindirawo futi, iwe wakazorora munhu asina kudzidza, iwo takakudzidzisa, or iyo ma-social standings ari kusiyana. Mumwe ari kubva azorise stereki kusvika pane imwe level, uyo akufila inferior. Saka zvikonzero hazviperi, zviri inexhaustive. Zvinhu zvakafanana neabuse yawanda mazuva ano. Vanhu vakuswera vachirovana, vanhu vakuswera vachishungurudzana nenzira dzakasiyana siyana. Verbal abuse chai, vamwe emotional abuse, kusvika munhu ati rega ndidi ndisiyane nazvo. Saka dzinouya dzakasiyana siyana. Kunyimwa bonde chaiko, vanhu vanototi ini handichadi handichada handitya. Saka uyo ari kunyima bonde anogona kunge akuitawo zvemagirlfriend, uyo oto ini ndichamari kuti ndichakupa bonde, uyo otonda. Saka nyaya yeegg and hen yekuti chakatanga nechipo, uyo ari kuti akahura ndibva ndamunyima bonde, uyo ari kuti akandinyima bonde ndisaka ndaenda kunodai. So yes, pane vamwe vakati iye zvinezvi nekuda kwekuti vakadzi vazhinji vakushanda vakukwanisa kuzviriritira vakuona kunge hapana chekunyengerera muwanano. Ichokwadi, vakadzi nyaya ndeyekuti vakange vachimbodzvanyirirwa nevarume. Saka mukadzi obviously kana wanga uchimuona seasiri chunhu, I know of a woman akatozosvika pakuenda kuchikoro, akatanga kudzidza kuita zvidzidzo zvake, akawana diploma rake, apedza kuwana diploma akapedzisira aita degree, akazopedzisira aita masters, akuita PhD. Uda kudzidza kusvika kuri. Zvanzi dai muchiziva madadirirwa andaita nemurume uyu, achiti hapana zvandiri. But akatozobuda akaenda out of the country. Izvo zvakuwana mari akawanda. Saka munhu yeye submission yeye yamunosimbotaura kumachechi kuti you should submit under your husband inenge yakunetsa. Plus manzwiro atinongoitawo zvedu, vakadzi vanogona kundipikisa kuti handizvo. But varume nevakadzi vanozviziva kuti mukadzi akaita mari yakawanda mumba kana kuti pfuma yakawanda, machallenges acho anonetsa, because murume akareiziwa achinzi ndiwo musoro wemba, asi uku mukadzi akuti aiwa ndini musoro, because ane mari ndiye anenge achi amukuru. Saka vakadzi kuitawo mari yakawanda, yes, it's a cause inoita kuti mamarriages aparare, because vakadzi izve zvinonzi shiri yabvuta rekeni. Saka ungamite sei mukadzi iyo ndiwakambotanga uchimudzikisira, but kana manga muchiwiriranawo munogona kuti pfuma ndeyedu tese, marriage yenyu yotoenderera pamberi. But it's said, zviro amuri kutaura zvekuti ma-statistics ne-rate yema-divorces, particularly muZimbabwe, yanyanya kukwira stereki. Zvinove chinhu chiri said, because ma-families kana akaita broken, vana, they also tend to suffer. And ndivo ma-worst casualties that divorce kupfuura anyone else, which is quite sad. Saka vanhu kana vachigona kuchengetedza wanano dzavo ngavazichengete, vapinda vane enough information, vangoziva kuti munhu nemunhu ari kutora their place in the marriage. Hamufungi here vamufami kuti information imwe kunyanya yatawana panapa nhasi inenge yakakosha kuti zvichida oitwa kana mapamphlet vanhu voverenga kuti kuchikoro kuya panotoita iyoyo kuti zvoni okay
chapter yakadai so because titoona mwana ari kupedza form 6 anoda kuenda kunoroorwa asingazivi kuti pandiri kunochata ndiri kuchata ndiri kudii zvinorevei kuti that information aikwanise here kutanga kuenda muvanhu. Mai Musha variko maorganization vanoita those awareness programs vachitaura neizvozvo, but not only those, social media yazara, not social media tingangoti internet. Ukada kugoogle izvezvi information iri apa pako in your palm, but vanhu ndo vasingadi kuverenga. Ndokuudzai chiro tikaisa mapamphlet munotoona amusati mamboona hereni pamaroad vanhu vachifamba unoona vanhu vachidistributa but kazhinji munhu achingotambira vanhu vatosvakanda kuti aonewo kuti ichikoro chiri kuadvertiswa ichi kuti pane preschool iri munzvimbo mani medu hapana. Saka vanhu information inavo makamboona here kuti vana vedu vemazuva anavo vanoenda vakazadza zibhegi rakazara mabhuku tangu tichadonhera kuchabvaruka, asi isusu taiwana bhuku tasvika kuchikoro riri 1 tonzi patable penyu apa desk ndo share tiri kana 8 kana 6 tichitoshare bhuku iroro tichitopasa. Knowledge hatinayo isusu nevana avo kuti ane bhuku rake ega akazara mazibhuku daro havana knowledge musoro because hatisi society inoverenga. Culture yekuverenga yapedzwa handitika ine vashoma. Not only that, pa internet pacho iripo information, asi munhu anosarudza kunoona TikTok yemunhu ari kuita majokes handitika kana kuti ari kuita maskits achingosekesa vanhu achidi information yakakosha. Ukaenda pamawebsites aripo, ukada kuvhizita kuti masters office iripo, information yakazara. Saka tiri a generation yawandirwa neinformation to the extent yekuti hatichaziva kuti totora chipi painformation. Saka mapamphlets handifunga kuti angatibatsira. Vanhu ngavaende pasocial media vangonotarisa. Ukaenda paTikTok kana ungoti advise on marriage laws in Zimbabwe, anobuda mati kuza kutomba mapedza unorara usiku hwese usina mutombo mapedza. Asi vazhinji patinoswera tiri tikangoona pane wifi mastatus evanhu vatinge tichibaya handika saka tobva tamani stress futi muchikompea tozodayo kuti musingaziva kuti zvinhu zviri kuitwa nevanhu pasoma zvinhu zvavada kungoti muone, but the reality chaiyo muupenyu hwavo handizvo zvavari kusangana nazvo. Saka information ndinongopindura chiti yakazara, but vanhu chete havadi kudi kuiverenga nekuiterera. Advocate, dao kutendai. Tinoziva kuti izvozvizvo vanhu vazhinji vachava vaine mubvunzo. Advocate vati vachadzoka kunyanya kuzotaura even kuti tinoisa sei maproperties mumatrust, zvinotibatsirei isusu kuti tinyore will, zvinotibatsirei isusu kuti tizive mutemo, kunyanya watanga tichitaura nezvawo nhasi pamusoro pewanano nekuzorambana. Tinoziva kuti mimi kwamuri ikoko mune mubvunzo yakawanda yamunenge muchida kunzwisisa. Tinyorerei kunoku panhamba dzinobuda dzeDestiny TV. Tinokwanisa kuzotaura kunyangwe navamuvhami. Kana pane vanoda kubata vamuvhami direct munobatika papi? Isusu I think vanongoenda pamasoso muvhami attorneys vanowana information ingeripo kandi vanogona kufunza nini. Saka kana muine mubvunzo yamuri kuda kunyangwe direct kuna advocate muvhami, tibatei, tinokwanisa kukulinkai navo. Chero mubvunzo yavinayo WhatsApp yedu iripo pa comment section. Ngatinzwe vaye vanga vachitaura kuti isusu katiri kunetswa nenyaya yekuti vari kuramba kundidemburira muchato. Ndatoone nguva ndichiti demburai muchato, vari kuramba kutidemburira muchato. Tibatei tikwanise kuramba tichingobvunza mibvunzo yese yatinenge tinayo kuna advocate muvhami. Tiri kuda kukutendai kuva nesu nasu pachirongwa All Things Law, umo matinodzidza zvakawanda nekuti tinenge tiine nyanzvi yemitemo yedu yatinayo muno muZimbabwe. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinoteera cheAll Things Law uye pazvirongwa zvakasiyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe. Toda kutenda vese vakaita subscribe, tinotenda vese vanonyora, vanotinyorera kucomment section. Da kuti muzive kuti mimi vatariri veDestiny TV makatikoshera.